Wamuri kuona pano ndofunga vazhinji munondiziva tichisangana kumashows. Ndofunga panouya kumashows amukoma Kireni Zulu matoziva. Vasati vandonawo right, inini zita rangu ndinonzi Cosmas Banda. Asi panyaya dzedu idzodzi dzemagitari idzi anditika ndinonzi Zakopo. Ndo zita rangu Zakopo. DVD ramunoona rinonzi Zveupenyu. Pakashandwa hama dzangu. Tingangoti totangira padamba refu racho. Mukoma Kireni vakashanda zvikuru kusvika pavidhiyo ramukuona iri. Namukoma Kireni takazivana kubva mugore ra 1992. Makore iwayo ndaishandawo pane chimwe chikambaniwo chakazovharawo nokuda kwokuoma kweupenyu. Kambani yavharwa iyi ndakabva ndaenda kuChipinge. Ndaenda kuChipinge uko. Murume uyu Kireni Zulu akabva anditeera ikoko. Vakati iwe uda kusiya chipo chaunacho ichi. Ndo pavakanditora. Uya kunotishandi tese. Ndafamba nzvimbo dzakawanda nemurume uyu. Tendera Zimbabwe ino dzanda ndisingazive. Iwe zvepanguva yangu ndakutoona kuti vanhu vazhinji vakutondifarira nditori palimelight pokuti ndikatongopinda. Vanhu vakutoziva nguva yangu kuti pane achatanga anonzi Zakopo. Ndadzidza zvakawanda kubva mumaoko avo mukoma Kireni. Iko zvinezvi ndine zvakawanda zvaende ndichiri kutasira zvakawanda zvandiri kutoona kuti kune zviri kuuya zvandichadzidza kubva mumaoko avo.